ichokwadi. I am officially, faithfully, honestly a member of ZANU-PF. Yaasi makuwa kana kuti matsveda. Ichokwadi kuti Bishop Kevin Nyamakanda is now a full-fledged member of ZANU-PF. Ladies and gentlemen, welcome. Pano pachibanda media takabatana na Prime TV. Muzwara nhasi tine muenzi wedu vazhinji takavajaira Bishop Nyamakanga. Vatinaona simusho tichitaura nawo nekuda kwenyaya yakati zarei pasocial media, vanhu vari kutaura zvakawanda different views nenyaya yaBishop Nyamakanga. Asi pari zvino rikatisangana naBishop. Bishop makasinde tinofara makadino. Aiwa, is good, tinofara ameno kwakadino kuri nani trust. Aiwa, tuitwa zvakanaka. Aiwa, zvakanaka Bishop. Muri kuzita renyu pasocial media. Alright. Reta mukurumbira. Ndofunga kubva in the afternoon yesterday kusvika pari zvinezvi nyaya iri kunetsa iri kutaurika. Pandero nyere kupera kuti ndinoti Bishop vakajoina bato reZANU-PF. Saka tatega tibva tanyatsouya titaure nemi tichinyatsonzwa kuti zvakamira sei, rinyere kupe ndero chokwadi here, because vanhu vakamira nonese kunzwa zvakamira sei. Maita mauya kuzobvunzana ino handifariri makuwa. Ndofarira I respect my media practitioners who come through face to face. Sizvataita izvo mobvunza. Asi harisi runyere kupe ichokwadi. I am officially, faithfully, honestly a member of ZANU-PF. Yaasi makuwa kana kuti matsveda. Ichokwadi kuti Bishop Kevin Nyamakanda is now a full-fledged member of ZANU-PF. Alright. Zvinobva zvandidzosa pamubvunzo wangu wekutanga. Vanhu vari kutaura maviews akasiyana pasocial media. Vamwe vari kuti maitudza kuti the greater Zimbabwe is coming chichi, and others are saying Bishop waita sell out chichi. Munoti nemaviews akadaro, macritics ari kuuya akadaro ari kubuda munyika yeZimbabwe. That's a very good question, and tirambidze vanhu kuona maonero avo nekufunga mafungiro avo. Ndosaka takasiyana. Ndosaka nchinzi Kevin Nyamakanga, imimi musinganzi Nyamakanga, muchinzi Love Motungwarara, Chibanda. Kusiyana kwemazita edu ndo zvinoreva kuti pfungwa dzedu nemaonero edu akasiyana. Ende hazvisi kuti ndabva ndauya kuZANU-PF hakusiko kunomisa Great Zimbabwe. Takataura kuti Great Zimbabwe is coming, and actually Great Zimbabwe is now upon us. But vanhu kune kwavaitarisira kuti ichabva nako. Whether it's coming from the north or coming from the west, hazvisi kutadzisa kuti Great Zimbabwe ivepo, and already the Great New Zimbabwe, it's upon us. You understand? Then the other question yamabvunza ndeyekuti kuti yandabvunza ndeyekuti kune vanhu vari kutaura vachitiwo maita sell out vatirasisa. Ndarasisa ani ndo chinofanira kutanga chabvunzwa navanhu. I'm not a politician. I'm a preacher. I'm not controlled by what people say. I'm not controlled by the feelings of people. I'm not controlled by what people say or how people see me. You understand? I am controlled by God. I am moved by the Spirit of God. Vanoimba kumachechi ndiri mweya ndinofamba ndinopinda nepandinoda. You understand? Because I am controlled by the Spirit of God. Saka pavari kuti ndaita sell out, chavasingaziva ndechekuti
pandaitaura ndiri in the benches, okay, let us just generalize, of opposition, vanhu vakafunga kuti ndiri weopposition. You understand? ndobva vaita attachment. You understand? Because zvandaitaura zvaipesana nezvaiitwa. You understand? Vanhu vangoti kuti Nyamakanga ndewedu. Vanogoita kana ndiri wenyu imimi, ngatidzokereka kumashure nehama dzinodikana. Kana mada kunyatsobata nyaya, ibatei zvakanaka. Kana ndiri wenyu, muri kuti ndaita sellout. Chekutanga ndepani patakambotengeserana. Am I talking to you? Yeah. Ndepani patakambotengeserana. Pechipiri, Nyamakanga mumwe chete iye ajoina ZANU-PF. Musakangana kuti anga ari muchikurupi for 2 months. Ndizvozvo. Yeah. Musakangana zvese izvozvo. Pandakanga ndiriko, imi matindaita sellout, chii chamakaita? Ariripo pamaaudience ese murese yeZimbabwe. Ngauye, let them come forth. Vataure kuti Nyamakanga takaita chakati. Takauya kumba kwako Nyamakanga, tikaita chakati, tikakupa salary. Let them come forth. You understand? Hapana chavakaita. Chinogona isusuka ndakafarira dingindira rapresident to build the nation. I am here to build the nation. Kwete ma-insults nekutukana. I am here for the healing of the nation. How do we move? Kuti nyika yedu even a healing. Work together. Have compassion upon one another. Let us work together. But in my division, hostility and toxicities, aigone kunza healing in our nation. Aigone kunza unity in our nation. Aigone kunza reconciliation in our nation. Izo zvanga kunditukaso. Ndeapiko mashoko angataurwe nevanhu angagone kundipwanya kuku. Ndakatopwanyiwa kudhara ndikaita built up when I was in prison. Saka kana munhu ari kundituka asina kupinda muprison, haana chaanogona kuita pandiri. Saka kureva kuti opposition arena pavanhu tine vanhu vakati wandei unzi ningasungwa ningazoenda kujeri azodai kureva kuti ruzhinji rwevanhu vakaenda kujeri havana kuteerwawo zvakafanana nezvamakaitwa. Fine, I'll give a very good example. Ina handina kuteerwa. I will be blunt on this one. Advocate Nelson Chamisa havana kunditeera. Amos Chibaya haana kunditeera. Ostalos, but they vaindoona vanhu vese. Am I talking to you? Yeah. Handina munhu anogona kutomboti Mwari ngaakudzwe. Wandotorespecta kunyangwe nanhasi Jacob Ngaruvu. You understand? Chakanaka chakaita sei? Chakanaka. Jacob Ngaruvu wakamira neni, wakandipa chekudya, wakandiita mendo ndiri mujeri, wakandipa chekufuga ndiri mujeri, wakandisimbisa ndiri mujeri, and I should give him credit for that. Not Rudende rwese. Rudende rwese ngarunyarare. Hatidi kutaura zvakawanda. Ngarunyarare kuti ngavadye mari dzavo vachiita zvavari kuita se zvavari kuita. Izvezvi madzibaba oshanduka is languishing in prison. Yes, I'm speaking right now. He's languishing in prison. The very people vari kuti Nyamakanga aita sellout. Madzibaba oshanduka akabuda achiti handichada, vanomuti aita sellout. But nobody is taking care of madzibaba oshanduka. Nobody izvezvi akatakura akatengera vana vazibaba vashanduko mbatya dzeChristmas. Christmas yapera. Nobody akwanisa kubvisa mafees evana vamadzibaba oshanduko. As I'm speaking right now. Am I talking to somebody? Yeah. Ndikuti nobody vanhu vanototya kutoendako. Iwe pandakasungwa munhu waMwariga, unoziva here ndabuda mujere vanhu vanga vasingadi kuita associate with me. Do you know I suffered the highest degree of rejection? Not people kwete nekuti vanhu vanga ndinotuma dzekuti tikangoonekwa tina Nyamakanga kana ndine kafamu kangu ndogona kukatorerwa, kwete nekuti ndo zvinoita ZANU-PF, but ipfungwa dzavo. Kwete nekuti
ndozvinoita ZANU-PF, but ipfungwa dzavo kuti ndikangoonekwa ndina Nyamakanga chete chechi yangu inovharwa. Ndipo ndaipindira chechi mutauni ndakatosuspendwa gore rino ndikatotsvaga vheni ndikatonzi vheni yaita, but when they realized kuti ndiye Nyamakanga uya vakanyora a message, ask my people kuti we sincerely for apologize, we cannot further take in ingirigiri azvichaita. This is the rejection that I suffered. You understand? So you're persecuted nekuda kuti makaenda kujail. Exactly. Because vanhu ava ndakuudza munhu waMwari, I'm a full-fledged member of ZANU-PF. And tikutozopusha ndima kwete zvekutamba. We are here to stay. Now let me tell you. Munoziva here kuti vanhu vanotya kuassociate newe. Amanzwisa. Bozanga vachiti no, tikangoonekwa tina Nyamakanga togona kubvunzurudzwa chechedu kunzi une mapepa here haina mapepa. Tikaonekwa tina Nyamakanga kana ndine kamweni kangu togona kwete nekuti ndo zvinoitwa neZANU kati nemagovernment authorities, but ipfungwa dziri mavari. So but vanouya nerweseri kwauri rwokuti Nyamakanga, you are a man of God. Ndinwe chokwadi manje, ndinwe chokwadi zvamataura pa ndizvo zviri kutoitika. ZANU-PF yakaipa. Chindibatsira if matozvona kuti ZANU-PF chindibatsira, they don't come forth. This is apa ndakutaura nenze reality. Nobody is prepared to die for this nation. The only person akagona kufira vanhu ndiKristu. The rest igame. Yeah. Igame. Rekutsvaga mari. Yeah. Iyi nyaya inenge kuronodzoka. Pane ndainzwa na Comrade Kanshaya. Yavaita hanzi ma-leaders e-opposition vanotoenda vanotogreba vamaini. Vanotoenda vane ma-mines, vane ma-farms, vachimutsa ma-farms. That's a very good question. Kuti ini ndakukuudza ndabva kujeri ndakaapproacha vanhu vakawanda ini. Nditoma ndibatsire ndingodai nini kuti tumanzana ndiri kujeri ndibhadharwe rent. Ndakaenda kune vamwe vanhu vane mamaini. Ma-honorable SCC. Please, nobody helped me. Instead, they say, no, Bishop Chamogona kuita, kuti chakai 2,000 USD. Mutenge compressor. Ndokupai compressor kumaini. Where do I get 2,000 USD? Indakavharwa nezulu. But these are people who are running my mines right now. So how are they getting my mines if nyika isina kana imuri kuti mimi ZANU-PF yakaipa? Who have given you the money? Who have given you the farm? So these political leaders were put up, the opposition. They use Mafutu soldiers. You are put in prison. They drive their own narratives to the international community. That the government is right, ZANU-PF is right. And vamwe vacho vanoenda to my organization twavo. Kuti vakapinda mutsekwende to my organization itwotwo tunovapa mari. Tuma organization twavo tunovapa mari. Now iwo Nyamakanga ungosungwa uchiti ndiri kunamatira nyika wapinda meme hauna kana international community unoziva. That's why I want you to take this a very good example. Patakapinda mujere isusu vamwe vangu inini vazhinji vakaenda kuholiday. Yes, they traveled. Vachipinda mujere kuenda kuholiday. Mundo refresha pfungwa. Ini no Nyamakanga wendaenda kupi? Ndingotendera pandiri munhu. But my voice, I said no, I should think, I should grow. Why can I speak very positive within the party? Why can I building zvandiri kuda? Kana corruption yatinoda kurwisa. Why can, do you know kuti izvezvi? Ndakuti ndikada kutanga kutaura kuti kwapa madekudaro vanondinzwa. Because now I am in the house. Ndikavati kwapo madeko pagadziriso vanogona kundinzwa kuti aiwa uyu mwana wedu, because I'm in the house. But when I speak in the outside, chinopinda kuti no, he's attacking us. Pamwe nechitoita nepfungwa nemoyo wakaperera. But because ndataura ndiri kunze, mwana akatuka baba ari kunze, kana akatuka mai akatuka zita rekwakabva ari kunze, is regarded as an outcast. He's a pariah.
But mwana akapinda mumbatso kuti baba namama ndakachifunga kuti paipai ini ndachida kuita so mama ndikutidai vanovhara mubhedroom avotanga kuti akati mwana zvaataura paipai ndikuzvinzwa sei angatidai ngatimbozviedzai vanobuda mubhedroom imomo vakuti akati ano chimbotirai mwana we are giving you $1,000 kana kuti chimbondorima pakati kana kuti you understand because wataura uri mumba pandikabuda mandotanga kundotukirawo dai makandiitira chakati ndiri koko vangoti this is an outcast hazi mwana wangu ende vatauzi mwana wangu chii chinoitika kwatuka mai zvakadaro unotora ngozi kuzosheya wisdom saka pangoenda mumajeri watakaita ingozi nekuti akasheya wisdom. But it's high time now. No, I am here in ZANU-PF to build the nation, to put forward the vision of our president, who is our father. We don't want my language ekutukana ndakudze munhu wamwari ndotone vamwe vanhu vachitoti vanyamaganga tanga chinamata navo handisi kumira kunyamatira nyika seipapa pamanje chatozochaya manje zvakasimba kana taikwira makomo kati chinamatira nyika izvezvi takutonyatso makwira kutonamatira mutungamiri wenyika our president vakatakura the lord yenyika ino. He needs our prayers. Kwete kuita zvazvekuti zvimapazvo kutokwira makomo kutondonamata kuti we are going to pray for our father. He's carrying the burden of the nation on his shoulders, and he needs my intercessors to pray. That's the reason why I joined ZANU-PF, for progress. All right. I'm here for progress. I'm here to pray for the nation, to pray for the president, to encourage believers. Let us come together. Nyika inoita healing chete kana vanhu vabatana. I tell you, there is not going to be healing in our nation unless people come together and pray. Don't make me to preach here. Aiwa, tikunyatsoteerera munoziva kana munhu achipindura mibvunzo unoda kunyatsopiwa nguva kuti vanhu vanyatsonzwa kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Alright, Bishop, ndakada kunzwa kuti ndeipi advice yamunogona kupa kune vanhu vari opposition, because izvezvi nyaya yemafoot soldiers imwe nyaya yandida kutaura, because it's like tine vanhu vari kuita zvinhu andika but vanhu vari pasi, but hierarchy yeopposition hatisi kuvaona vari kumberi, the likes of zvakaitwa nana Morgan Tsvangirai. There was a time yakaripotwa kuti hanzi arohwa azodii havasi kumberi munhu wamwari ndisandakangano. Hakuna anogona kufira mumwe munhu. You understand? The only person who did that the Christ. Nemaovheti vakandorwa hondo. Vana president Mnangagwa, we know his history. Vaiswa panews. Unzi anofana kugurwa musoro. Ndo vanhu vakafira nyika. Not in this generation. The only way we have in this generation is for people to come together, to unite. All right. Chamisa cannot die for anybody. Daiva Chamisa vaida kufira munhu. Pakaitwa patakasungwa pepe, mozata tiri mujere so, nana government ichitarisa so, tichiti chinobhondoka. Kuchaitwa demo, hainoitwa. Baba, that was 1516. I remember very well. 17, no demonstration. Taitoenda kukoti tiri muzimotarere. Uchitoona vanhu vakatozara machikeni vachitodya ma-ice cream. Life yavo ichitopfuura mberi. No word from Advocate Nelson Chamisa. No word from Tendai Biti. There was no word. Why? Because vaityira upenyu hwavo. Saka kana uchityira upenyu hwako iwewe ndiani umwe munhu waoda kuti akupindire mujeri? Do you honestly think kuti izvezvi right now I'm prepared kupindira vanhu vese mujeri, Zimbabwe yese mujeri? I'm not prepared. In as much these people are not prepared, if they are not prepared, let them come together. And tell you what, pane chinhu chandaona muZANU-PF kuti there is transformation. It's no longer the old ZANU-PF that we used to have. I've seen it. Do you know kuti vakandishaya havana kunditi uya kuZANU-PF? Havana.
vakatozorwa nehana ndavafonera inini ndikasangana navo pamikozo ndiri kumbira kusangana neni ndipo ndakazoudza ndinoda kujoina ZANU-PF vakati mati bishop are you serious ndikati yes I'm serious chii chakaita kuti ndida the love he showed me the conversations we had hazvina kutukana handambonzi imi bishop mungaita ana zvekutamba imimi muchasumba futi chitoya mujoine ZANU-PF there was nothing like that kuzviendera zita anoda ndondauya ndaudzawo madhamu kuti makamirire chamuri kumirira chi you understand izvozvo zvega ndozvakaita kuti tiri pano nhasi exactly because imimi nyaya yenyu tingati pamakajoina inonzi politics in the bus politics in the bus ipapapo ndakaona hondo ndopakatanga hondo chaichai because vanhu vamba kuti kwemi mazoenda seikoko mazodii chimira muchinzwa manje vanhu vanoda change kana kuti ngeza nditi vaida change but havagoni kuita zvakaitwa namadzibaba edu zvekutora gini kupinda musango ropa richiyerera panyadzonya kuchimoyo nedzimwe nzvimbo dzakadaro chavanogona kuenda pasocial media votaura kuti kwakati hakuna chaitwa we need new leaders andibona it is not the handwriting that you have put on social media that you need new leaders which is going to bring new leaders to you. It is the action that you employ on the ground that it tells you that you are a leader. Am I talking to you? I'll give you a very good example. Chii chakaitwa neopposition chamunoziva imimi kubva vatsvangirai varipo. Ndikutaura mainfrastructure zvinobatika. Ndokupa a very good example. Chii chiri kuitadzisa zvavari kuti dai zvaitwa zvakundikanwa neZANU vari kutadza sei kuzviita. I'll give you a very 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 simple example. Vachamisa vane 3 million followers vakavavhotera. Vanodi kuti munhu wega wega ngaabvise $1 toita crowd funding. ZANU-PF yakaipa yashata yakundikana havana chavari kuita but isusu let us work. Izvozvo nevanhu vavo vanovatenda voburitsa 3 million voburitsa 5 million voti taakuenda paparenyatwa kundotenga mushini wekensa tigadzise rodhi yepapo iyo kurumidzai vanhu kurumidzai ZANU-PF yakundikana toda kungoiratidza kuti isusu we are here to work but they can't do it. This is a very simple example. Zvekuti zvingade muchinongedzera kuti kune rehab yakavakwa neopposition vaisa musoro yavo pamwe chete rehab yavakavaka yekuti tine vana kuita zvemadrugs ndizvozvo tine vana vari kuita zvekushandisa masubstance but pane zirehab rakavakwa vakomana vanhu endesai vanhu rakavakwa nani opposition yakaita crowd funding iri kuedza kuratidza ZANU-PF or the failed government as they say kuti isusu kunyange tisati tamupower but you can do it. Saka kana tikapinda mupower tinoita kudarika zvataita nekuti tinenge tane maresource but until now they haven't done anything. Pane pandaida kubvunza bishop maybe mukuinteracta nevanhu panguva yavaifunga kuti you're a member of opposition yet imimi maitraya sekutaura kwamuri kuunza something chiri constructive though maizojudgewo nekuti musi part of ZANU-PF. Pamwe mukutaura munogona kunge mune mamaanza zizvo zvatiri kubvunza. Why is it kuti paisungwa vanhu neanti-corruption taiona isusu maadvocates from the opposition ndo vainopresenta vanhu vavo mukoti against government iri kuti vanhu vaita corruption ndo vainomira semalori. Ndopandiri kuti inini these people they are after they are doing politics. Okay, munhu waMwari pane zvinhu zviviri
vocational and calling. They are doing politics not as a calling, but as vocational. Alright. It's what brings bread and butter on my table. Saka uyo akapara mhosva ari wezano ari wegovernment, ini ndiri lawyer, ndinotondomumira ndichitora mari yake. Kowadi kuramba kumumira iyo angoenda kujeri akundikana aenda kujeri, uri kundomumira uchiti kudii? Andiri kuti munhu arunza abawe Abira nyika. arunza abira nyika Yautine corruption. yautine corruption abira nyika munhu. Saka iwewe what is giving you the audacity yekundomumira? Uri kumumira kundomudefenda kuti asaende kujeri. Wodzoka nerweseri woti wewe hurumende yakaipa. Saka another way corruption iri kufandwa neopposition. Wopedza ngavasiye vapedzerane kuko vasungwe. Imuchitoropo takazvitaura makamira takazvitaura hatisuka kutombovamiririra. My brother, I saw it all. Dakukudza chinhu one. Ndakadzidziswa naMwari panguva pfupi. Panoti veopposition pavakafunga kuti ndiri wavo. VeZANU-PF vakafunga kuti ndiri opposition. Ndosaka ndakapinda panguva yakaoma isinganzwisiswi nevanhu. I wrote letters demanding answers from the ruling party and from opposition, and also civic organizations. The letter is on the record. And everyone in the opposition know what they did. They thought probably I want to start a political party. Okay. Those are more about my narrative. Ekuti Nyamakanga angachita kuti derail the movement, the blue movement. Alright. Why they wanted to tarnish me? Vakati no, vakazoti ndo state. Saka ndairohwa kunzungu nekunyimo. But I stood the test of all time. Alright. And I have come to a decision. A fundamental decision. I'm not a politician, I'm a preacher, but who knows what he's doing. Alright. And ZANU-PF as of now is the way to go. Alright. Yeah. Muri Zimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Tina Bishop Nyamakanga tichiti vanyatsotaura nyaya mamiriro yakaita because isusu hatingagoni kupai makuhwa kuti zviri kunzi zvakati tatayo munyatsonzwa kubva kwavari. Thank you so much Bishop. Musati maita munhu wamwari ko makachonya Ndagara tivanai kana kuti kana musati muuye uyai vana vachitiitira zvakanaka. Thank you so much, I really appreciate. Thank you so much. Muri Zimbabwe ndinoti chisarai zvakanaka. Ndini wenyu Love More Tungwarara. Until we meet again. Bye bye.